Ndotolanya chunga. Ndoita. Tiri bandi taure naSabhuku mangwana munopuwa chimwe chikafu. Musakwidza chikafu ikoko Mbuya munenese zvakanaka ndi. Zisi guys for the people. Guys for the people. Look at that. Look at this. Nebhuku nasitawe nebhuku nemakaya kuti. Kuda kuti maiRuva vange vachitiudza ivo plani yavo how to spend. It's something new. Chekuti baba vanhu futi vakambogara pasi kuti vagotanga kuti vaone kuti vachateterama. Kuisei baba munozviona brother Chuvululu variyo kuseri uko vari kuita veranda redu rese iro rangengedudzwa tichipinda kudai kurava kuti kana tadaisi kuti takonguluda uya nemukati futi kuona 2 seconds unaona tochipinda kunoku kwese uku kwapera touya kuno kwapera topinda zvakare mukati muno umu ndo matakapedzera babaruva pale tichibwereketa navo mozviona manje kuti zvinhu zvedu zvabuda zvakanaka handiti saka zvinhu zvedu zviri kufamba kwazvo plastering yedu yemukati we can say it's done, it's complete.
9 days. Tapedza plastering inside this big building within 9 days. Go where a cat near me booty. But I do know what I'm saying. There's a book. Saka maiRuva ndipo zvefoni yanga bati maiRuva tisatati tifanane zvinhu zvedu nekumbohwawo imi hurongwa hwenyu kuti hwakamira sei pamaplanza pamaplanza Sabhuku Mautsi vazofona kuti ndiri kuyekera uko kunonzi kwandandainda uko nasikwa nditi saka pafona ndoda kuti vanhu vaenda kuchikoro toda kuvatenda achipouchirai toda kuvatenda Sabhuku Mautsi suro vaikomberera kuti ana ivo vakanyara vavachambobva kubhulawayo saka vakazotondekazoti unovainda nani vanhu voinda nani nekuti ndandisingatoziva kundoti austresi sei maiRuva handipaipai vakataura voga muodhiyo vakaenda kuchipatara nevanhu handiti zvamavhopa vazoinda ngasike tiwe tose kuti tichifambirana toda kuti unyazoenda Wajua bara majobu zikabele.
Amba kuri vanyemawo musazviteerera kwashira nyema ana biro inzwa zvandabvunza mbuya.